ndonzi Colin Kapanga ndabva kubhira kuenda kwara saka ndakangonosvikawo apo ndaifamba almost about 40-45 kilometers saka yakangoswevho ndisvika pabhasikoro ndobva yakwachuka 50 ngetrailer yakakwachuka usichibva yaenda kutrailer chibhakara vanhuwo havana mbotora nguva ndofungawo network dzavanhuwo dzakamukasika kumhanya hapana mbotora mimanguva nekuti pandakanomira uko ndichinonodzoka ndichinosiya hwesinguku ndichidzoka netsoka ndakatosvika panga kuzara vanhu petapo vanhu vakutovhura vakutotora mafuta ndo yese yamukunaka irira apa yatoperawo zvavo but vanhu vakatora asi hose yacho yanga isina kunyatsosungirirwa zvakanaka kukonekitwa zvakanaka kutrailer no kukonekitwa inoratidza kuti yakonekitwa zvakanaka asi iproblem yakaitika nekuti kana makatarisa kukwachuka kwayakaita kuti kwete zvokuti hachina kusunga zvakanaka asi takasunga nekuti pisi yacho yakatokwachuka iripo pamota kukwachuka zvisina kuti changa chisina kusunga zvakanaka changa chikaia changa chirwere maliters mangani 35,000 anga asati ari fine yanga asati ari fine yanga mafuta haatenderwi kudyiwa kana akadai nekuti mune zvakawanda zvinobuda paanogadzirwa haasati ari fine paanonorefaiwa panobuda sipo nezvimwewo futi zvinotobudamo zvinotonoraswa kuti hazvidyiwe saka kuti adyiwa akadai so asati ari fine haaiti ndofunenge zvakabata kuchera takaitimira muviri wachikaita saka ndo simbiyo ndo yakatyoka yakatsemuka ndokudonha pasi nekuda kudonha parakaita rinoratidza kuti rakafa tenga iro rakafa pasi parakarara napapo saka kumberi ukomo hakusina mafuta kwakatora sikaisa akayerera yese pasi ari umo makara umwe tongoti 2-3 asvike 3,000 liters